pano ndaendeka kubaitira nawo yebopoto riripo panguva ino patiri kuona kuti vakuona majournalists vakaita saiti ZIM vana Simba Chikanza vari kubuda vane confident vachitaura mashoko achiti we can exclusively review kuti tsamba dzaka nemapetition akaendeswa kumauto ndechokwadi. Pano patiri kuona kuti mavoices ari kubuda from the government ari kubuda pachena achitaurawo achiti musateerera mashoko enhema. Mafake news ari kulizwa neZIM. Sanda pana mashoko ari kubuda achitsanangurwa zvizere kuti bo subscribe like out on the bell like ZIM inoposta this post yamairos watungwa tamuri kuona inobuda nyogwa chinzi ZDF remains professional amidst fake news by ZIM. The Zimbabwe Defense Forces ZDF is once again found itself at the center of fabricated reports after an article published by ZIM claimed that Zimbabwe National Army ZNA and Air Force of Zimbabwe had officially stamped documents calling for the retirement of President Emmerson Mnangagwa on alleged grounds of incapacitation. This report, devoid of any credible attribution or verification, must be dismissed outright as wishful thinking and nothing more than a calculated attempt to stir unrest and undermine national stability. The ZDF, as a professional and apolitical institution established under the Constitution of Zimbabwe, operates strictly within the framework of the law and does not act on anonymous letters, unsigned documents, or politically charged online statements. It is not within the mandate of the armed forces to initiate or support unconstitutional changes to leadership based on rumors or fictitious claims, especially those lacking procedural legitimacy. Tomashko anobuda nyogwa panapa nokumuna muri kuona vana mairos watugwa vari kuuya panapa vachiti aiwa ZDF panguva ino inoramba ingori professional ende inodismisa tsamba. Kunyange vana Simba Chikanza vari kuti isusu takanyatsozoona tsamba idzi nemasignatories acho vakomana 2 ZDF mumwe weku Air Force of Zimbabwe, they signed these letters. Tudze mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi pinda kune section medu. Tudze mafunguro enyu musana subscribe or like, cheta on the bell icon.